Mado kachere mabuzha akanaka tauya nadzo nhau dzozuwa rechimakumi mairi nosere mumwedzi uno waMbudzi. Ipapa rekai tiringe zviri munhau dzanyasi. Umwe mufana wawiki nerichivhayo kwaiye anonzi Joakim Chivhayo asina makore 33 asungiwa munyika yeSouth Africa. Asungiwa ngano goridhe iye pabodzi pone anonzi Ayanda Gungwa ane makore 20 omuSouth Africa mo. Pakaita kunyangariwa kwai goridhe rawabatiwa naro wanga wada kuritengesa kunzvimbo yoBlackburn kunowabatiwa ipapo wachida kuritengesa apa rikunzi ndoro mari yomuSouth Africa inoita mamiliyoni 15 15 million rands pachirungu kutoda kusvika miliyoni ribodzi romadhora okuAmerica. Warume pakanyangariwa apo. Iye Joakim yu paya anozikana nekuti GS6 pokare naiye Ayanda Gungwa anozikana nokutoti Faro. Yei mabuja pakanyangariwa. Ipapo ndipo panokunyepa izvisvinu kutoti sei muchiona vanhu vachizoita kushamisika nokuvhunduka nokuhwadziwa nokupuwa motika kunenge kuchiita wanhu nokutoti pakanyangariwa hapo. Rekai tirambe takaringa kuti ichaperera papi nyaya yacho kuti vachapuwa bhero chere tinenge tichikunyepai zvinenge zvaburika ipapo. Bato roZANU-PF rikuita kunyadzisa kureketa kuno. Mabuja pakanyangariwa. KuNamibia kupa chivhitivhiti chaipo waari kuita kureketa kuti ZANU-PF ida kukonzeresa muNamibia kwai ZANU-PF ndo yakanyepa swapo maitiro okuita okubirira sarudzo. Pano nyaya ipapa kuno mavhidhiyo ari kuburika kuri kutonzi kuno vanhu ZANU-PF wanga warimo mukati wachifundisawo vanhu vanotekaedza sarudzo muNamibia nyaya dzokubira sarudzo. Kunorekai tione kuti zvichaperera papi. Wakomana wendo huno pano nyaya chete. Katombo kanyai koZimbabwe no EU kari pano zvokutengeserana zvoupfumi pokare no matongerwo enyika kari katanda nyasi kari kuenderera mberi. Rekai tigozoona kuti zvii zvinenge zviburika ipapo. Munondoziya kaa kuti tinokupakulirai zvinenge zviripo zvizere. Tikaringa hedu ipapa zvinochokuita nomitambo nyasi uno wozifa wanoringa nyaya dzinenge dzaunziwa ikweyo dzozvikwata zvinenge zvisiri kuwirirana. Appeals Committee pachirungu wagototi aiwa Scotland ndiye ngaiende mberi ipinde mutambo Premier League. Babuja takazvireketa izvi kuti palibe chiri kuchinja apo. Rekai tione kuti zvinenge zvichitokera sei. Kureketa kuno zvichaita kunakidza chaiko zvizhinji. Rekai tigozviona kuti zvinenge zviri kuenda nepapi tinokuwa tichindokunyepai. Nyasi waMuturi Ncube wagopa mureketo wawo unochokuita nokutekaidziwa kwemari kwenyika kwegore riri kuuya. Rekai tikunyepei zvikuru zvawareketa ipapo. Wagoti iwo wakuderedza mari yomutero wosvuka kuendesa kukadimbu kosendi kari kochishanu pachuru 0,0005 pagiramu ribodzi. Wakagoti iwo izvezvi vanhu vari kuunza dzimotika dzinoseenzesa magetsi nomabhatiri dziribe dzisingaseenzese iwo moto watajaira dzakubhadhara mari yomutero inoita zvikamu 25 kubva muzana 25%. Waideredza kubva pazvikamu 40 kubva muzana 40%. Apa wakati kana unewo tirakita inoseenzesa magetsi isiriyo dhiziri kana yopeturu aiwa unopinda mahara uribe kubhadhara kana mutero wojuti. Rekai tirambe takazviringa izvo. Apawo wakati wese wari kuenda kobheja
kwai tiri kuuya koumwedzi yenyu mukubheja imomo. Vanhu vangu vajaira kaa kutoti kana uchibheja unobheja uchindonzi wahwina, chero mari yaonzi wahwina ipapo wobva watotora yese. Kuno apa kwai Muturi akutora zvikamu 10 kubva muzanazvo mari iyoyo, kureketa kuti kana wanzi wahwina $100 wekuAmerica uchapiwa ari 20. Muturi anenge atoita kuja imwe ipapo, pakaita kunyangariwa wakomana. Kwendo huno regai tirambe takaringa. Wakangoti iwo kwai vanhu vari kuda kubatanidza dzimotika dzavo munyika medu, kana wakazvikona ngavauye tinovabhadharisa mari dzomutero pavanopinda kwemakore mairi tinenge tiri kubhadharisa maridzo. Ipapo wakati zvikwereti izvo nyika yeZimbabwe kwai zvasvika mabhiriyoni emari yekuAmerica 20 anozana romamirioni, $21.1 billion pachirungu. Pakanyangara apo. Wakati mari yakaringiwa izvezvi kwai mari yakapinda muhomwe hurumende mazigi mabhiriyoni 62, asi ukasenzesiwa mabhiriyoni omazigi 63, 66 billion pachirungu. Pakaoma. Kwai izvezvi pandakati mapazi ehurumende edu ndipaika kuti munoda kusenzesa sei maridzo, wakabva unza zvinhu zvinoda mari inoita mabhiriyoni 400, asi isu tichikwanisa basi kuvapa 243, 276 billion zig pachirungu. Pakanyangariwa apo, rekai tinoramba takaringa kuti zvinenge zvina nokupi. Chimwe chaitiwa naMuturi kwai vanhu vakunyanya kuja tunonaka, warikuenda kupizza wachija, wachienda kuNando's wachija, wachienda kwese kunana chicken slice wachija. Izvozvo taakuda kuti wachibhadhare mari yomutero. Kwai kuri kupinziwa mari yomutero unonzi wozvikafu zvochimbi-chimbi, fast food tax pachirungu, uri wozvikamu 0.5% pachirungu. Pakaita kunyangariwa apo, asi kwai wanoita zvomweya wokubikisa unenge wati chipei mbichana nekuti uri kubhadhara bavhati kureketa kuno kubva gore riri kuuya. Rekai tirambe tichirova manja nezvataipiwa izvozvo. Paika tiribe chokumwe chokuita, ndo zvinenge zvatopo izvozvo. Mapazi ehurumende apuwa mari zvakadari, wanoringana zvokubuditsiwa kwemasoko mamiriyoni omazigi 433, 433 million zig. Wanoita zvomuchina wechimanje-manje ICT wapuwa mamiriyoni omazigi 540, 641 million zig pachirungu. Woutano wapuwa mabhiriyoni 28 billion zig pachirungu. Wanoringano zvinoitika munyika home affairs pachirungu wapuwa mabhiriyoni 16, 16 billion zig pachirungu. Wanoita zvokuchengetedza nyika defense waiwapuwa mabhiriyoni 10, 18 billion zig pachirungu. Apawo kozvomagetsi mabuja pakanyangara waiwapuwa mamiriyoni 250 omazigi, asi wodefense iwo wanoita zvokuchengetedzwa kwenyika wapuwa mabhiriyoni 10. Mari yapuwa vanonhadzira magetsi mabuja inoita kupetiwa kanopfuura ka10. Zvino hazvandokunyepai kuti paribe kana chibodzi chiripo ipapo chavanoshungu nokugadzira paribe chaiko. Wanoita zvomaindastiri wapuwa mamiriyoni 550 million zig pachirungu. Wozvovhu waripiwa mabhiriyoni 20 nomamiriyoni 200, 22.9 billion pachirungu. Womugodhi wapuwa
664 omamiliyoni omazigi 664 million zig pachirungu. Womutemo wapuwa mabhiriyoni 5 5.6 billion zig pachirungu. Wobazi rinoringana zvefundo yeWAPCREP wapuwa mabhiriyoni omazigi 46 billion pachirungu. Wanoita zvewabasa wehurumende wapuwa mabhiriyoni 10. Wobazi refundo yezvikoro zvepamusoro wapuwa mabhiriyoni 10. Wanoringana zvekutekedzwa kwemari bazi rawo rapuwa mabhiriyoni 7. Uku bazi rinoringana usavirano dzimwe nyika rapuwa mabhiriyoni 4. Pakaita kunyangariwa mumanduwe. Rekaitione chatotifadza nyasi zesa yaita kuita kuratidza pachena kuti musatijairire tinokona kuita zvese zvese. Nyasi muturi andoti achindopedza kudari wadzima magetsi muparamende haidina yawe. Rekai tirambe takazviringa kuti zvinosvika papi. Tinenge tikunyepai zvimwe zvinenge zviripo. Toringa zviri kuitika pasi rese. Kutandira muNamibia pakanyangariwa manduwe. Izvezvi wamwe kuNamibia kwai wamwe wari kuerenga mavhoti asi dzimwe nzvimbo dzichasvika musomugwera chaidzo dzichiri kuvhota nonyaya zvakaitika zvokuti mapepa agoshota. Zvagoitika muZimbabwe izvozvo ndo zvagoitikawo kuNamibia. Imi kukopa dhoiri rakaita kunyangariwa kudari rikaitione kuti wokuNamibia wachazodini. Tinenge chindokunyepai. Mapato okuNamibia anopikisa kusiya kuri bodzi ati kana tiri kuzvidaba izvozvo ngakumisiwe kuvhota, ngakumisiwe kuerengiwa, ngakumisiwe zvese kutangidziwepo kare vanhu vachiita tusvinu. Heno kuti zvichaburika chere izvozvo. Tinenge chikundokunyepai mabuja kuti zviri kutekaira sei. Asi mashura anoperaba. Ipapa tikundoramba tindoti #Namibia decides. Apa nyika yeNamibia kwai yagoti aiwa Starlink ngaiburike munyika medu tikuida kureketa kuno ngawambomire kusenza kwavari kuita kureketa kuti ngawambodzimire vanhu vari kuenda ikweyo kuNamibia kosenza. Idina yawe unobva waona kuti pano nyaya apo. Tikaitione kuti zvinoperera papi. Tinenge chindokunyepai. Uko mutungamiriri wenyika yeMozambique Filipe Nyusi aita kunyusiwa chaiko izvezvi kureketa kuno atotiza kubva kuMaputo kwaakaenda hacheuko kunofura mhepo achisiya vanhu vachiita pakaita kunyangariwa. Ibatai murefu batai mupfupi kuMozambique ko. Tinenge chindokunyepai kuti zviri kutekaira sei. Asi zvaakuratidza pachena kutoti panogona kunyangariwa, panogona kunyangaritsa chaiko. Tinenge takandolinga hedu tichiri kunyepai. MuSouth Africa izvezvi wanoitazvo majere waenda koita kutsvaka chipolipotyo kujere rakaburika Thabo Bester riya riri kurhaniwa naiyo G4S. Pakanyangara. Makambozviona kupi kuti ana mahobho anonzi itai magadget wakazvinyanyawo hurumendewo. Asi rekai tirambe tichiringa kuti zvinoperera papi. Tinenge chikunyepai. Izvezvi kwai kuno wafana makorokoza waburika kubva mugodhi weStilfontein wanosvika 11 watosungiwa izvezvi wakamirira kuti wagombwe kuti zviri kutekera sei. Asi pakanyangara wamwe wagoti takapinda pasi paye mwedzi wabvu chaiwo nanyasi wanga waripe kana waburika kuti waone zuva rikuringana naro. Wanga watoita kurwadziwa kaano maziso. Pakaita kunyangariwa mabuja. Rekai tirambe tichiringa kuona kwazvinoperera. Kwai kuno vanhu vanoita zvokuba padandemutande mahackers pachirungu wakwanisa kubira bhangi rokuUganda mamiliyoni 10 omari yekuAmerica $17 million pachirungu. Bhangi ronyika rekubirwa zvakaita kudari. Idi zvinoita kurwadza. Rekai tione kuti zvichaperera papi, zvichapera zvakaita sei. Toramba takaringa tichizokunyepai. Ipapo kare South Africa kwai yagoti isusu taakutanda kutokambena mhanduwe kuti tikuda kutoti tisi tipiwe mukana wokuti maOlimpiki aitiwo munyika medu mugore ra2036. Vabedu zvavo. Rekai tione kuti vanozvikona chere vachapuwa chere kana kuti zvinhu zvitekera sei. Toramba takandoringa ipapo. Nyasi chikwata cheZimbabwe mabuja pakaita kuoma chajiwa noPakistan
nomumhanyo inoita makumi mapfumbamwe nopfumbamwe. Asi tikundoti rekai tione kuti pawachatamba pamberi papa zvinenge zvichina papi tinokunyepai. Takadaro mabuja rekai tichigumire pano ndini wenyu mhanduwewo nawo.